We have the best finance minister in Africa. Finance minister anorova budget kusvika police yakuswera iri kwaMozi. Because wana kazvinhu zvese zvakadhabhurwa maprice. Izvo zvino kana wanga uchifamba nemota ukanika mota kadiki kana uchipfuura patoget wanga ujera kubhadhara pondo ya $4. Saka mapurisa akabva angoona kuti panapa zvotaka kutoita panapa kuti titopinda zvedu kana maMozi because salary nayo double but zvinhu zvese zvingodhabhura maprice. Tikatende kwaMozi tinodhabhura maprice edu. Advocate Fadzama Maheri ndobva vazvionera vakati shotirira nyanya zvikanzi kuuranyika kusvika mapurisa akuswera musports betting kuda kupedza nzara. Vanyora zvikanzi we need new leaders. Unokuziziva kuti zvinhu zvacho hazvina kutombomira mushe but ndo current situation iri kuitika izvi muZimbabwe ende ndo maphotos anga ari kutrend ari kutenderera epolice ichibheta iri maMozi. Amene muZimbabwe nachingodawo kuti mungondiudza kuti muri kuonawo sei nyaya iyi nekuti ndo current situation but amene mapurisa futi pamwe vari kusunga vashandi vemaMozi hatisi kuziva pamwe kana kuti pane zvinhu zvavari kutry kuinvestigate hatisi kunyatsoziva but maMozi basa ramo wanotonorwa counter kunongori kutobheta kana kuti polisi munongozingoiziva kai kuti kana yakuda kuzongokutonyoresa ndi zvimwe zvezvo zvema 2 minutes waziva inongogarira maMozi muchibheta bheta unofunga kuti iwe ikakuona iwe wawina kana $300 wakarembedza brugwa chinchi unoona kuti imfano yapano iwe ndo makupfeka rudziko onamba njero akutokusecheseche wega unotozongobudisa kuti oi 20 mdara poza vanenge varituka oi 20 mdara nokupa 20 wanocho ndandikachioma musoro manje panoda kuti sare ndipere basa rangu ndiriske basa rangu nekuda $20 ubva kuti aisa 50 mukoma wangu kuti mpana uzototonyereswa ndiani isusu unozongoti umwe wacho ndandikachiriza unozongoti mpana wedu samudaro iwe chingoisa 60 mfana wangu watozoti 30 yatoita but handisi kuti ndozvo vanoita but ndiringoti hangu rimwe short futi rinogona kunge riri kutosetwa but hatisi kumhanyira hedu kuti vanhu vari kubheta but panapa chacho chitenderero chinzi mapurisa vari kubheta. Current situation yemuZimbabwe right now ndo mamirira zvakaita muZimbabwe panapa panoziva nyaya version. See you in the next one.